kudotsvaka muhomwe kutsvaka mukapu my way page rangu handicharioni ranga richingori ipapa ndo mashoko amazepe adzuriswa page guys hapasina mazepe chishambwe welcome back to your channel please don't forget to like and subscribe tatsvaga page ra mazepe kuti tione apology yaakaita kuna sisima makete but tarishaya ndokuzoona a message ya chibatani ichiti mukomana akadzuriswa page come to mama for abuse muchazverega so mazepe akaitirwa live nana Patricia Jeki akatongeswa vanhu vakamubvumburudza zvisingaiti nana Viola Blues nevamwe vakadaro so vamuvhiringa akabva angoona ku akanyara zvisingaiti kusvikira a decider kudzura page rake so vamwe vari kuti akadzuriswa page vamwe vachiti aiwa akazvidzurira ega musure mekunge abatwa nenyadzi because zvinonyadzisa kubvunziwa uchibvunzurudzwa kusvika waona kuti handisi chinhu pamberi pevanhu vana Penelope vabva vangoti Mr. Chishambwe ka go to police and open a case kuti Katrina is practicing modern slavery on you ari kukuthreatena zvachose tell the police kuti akatora passport yako and yari ku refuse to give you back please if she opens a case or reports you tell them she is the one that forced you to lie ndiye mastermind yacho hanzi mamasisketi vakaita tsvina ndinodya tsvina yavo nekuti anoda kuti kuvharwe zvipande zvake zvemari dzaakaba mukomana anditakasiya aita zvipande kuAfrica ndokubva aenda akazvibhadharira ndokumanya kuenda kuya pane zvimwe zvakare noti zvipande zvemari zvoga asi chero zvehunhu hwake zvakaonekwa nasisima maketi mufoni ndokuzvitumira summers kuti azvichengete irelationship rudzi yekuti ukaona chinhu mufoni meumwe unochitora wochitumira kumwe kuti ite backup kana uchinzi unomuda mwana wako semataurirwa anoita sisima maketi kuti vanomuda semwana wavo zvakabudirei zvinhu izvozvo kuenda kuna summers vakadii vangomutsiudza zvodarikira ipapo mukomana ari pamahwani shuwa kuiswa palive kutongeswa naJake kuti why wakaitira my sensitive uchivatsiura nekuti zvavakataura vanga vazvinyorerwa naKete imagine ndiani Katrina uchavasuwa mai mazowe zvaiva nani be wakaenda kuna mai mazowe vaisazombo kuomesera tarisa sismeki vakaenda kuna mai mazowe in no time she's in another city and the family has joined her so zvekunzi mama mai mazowe vakaipa moyo fani compared to Katrina azvicha make sense and iye Katrina ari kutiwo mukomana uyu ndiye anonyanyisa kuprovoka vanhu ndiye zvakare akaprovoka mai mazowe onyepedzera kuita victim anofarira kuplaya victim achishandisa unerera munhu ava ne 30 years he was reduced to nothing kunyadziswa nekudzikisirwa kusvika usina chinhu regai abvise hake nyadzi dzacho zviri nani ubvise page hey guys tinonofira ku white man's land varungu vakambotiza vakainda isu tatevera kungononetsana tiriko kwavari Katrina ngavaregerera Mr. Mazepe akanyora I love you too I forgive you please remember the support the whole Zimbabwe gave us the day you arrived in Ireland don't take that for granted skits and fake drama destroy friendships relationships trust and love you are the last person I would want to be my enemy one day takasanganiswa namwari tikava hama nehama please learn this no zvawakafambira zvawakavinga uite focus on that nhaka pasi netuma drama tusina basa we are now family and don't take that for granted ndobva kwanyorwa family yacho Patricia Jacks Stobolos family queen of peace uncle Tindo Digital Viola Blues backup page ndio bitterness family vari kuti we stand with you Mazepe after vamuvhiringa saka Mazepe ndokuzobva adzura page akufokasa nekugadzira mapepa ake kuchando according to the advice yaakapiwa nasisi mamakete but was it necessary kuma followers amazepe vanga varipo vachiona the whole journey yamazepe was it necessary kubvisa page rake guys this guy ane
my emotions are fast, quick, and this kuziva kuti munhu rume akaita sei. But hey, anokurumidza kuacta on emotions. Anyway, do leave your comments on what you think about Nyaya Mazepe.